yomindaya zarane misumbu yaiva yese mubanise nepachipukutu tenziwe kubura tinzwe sochemera batumirewo babati chiripo chenguva batumire mangwananise nepamasikati batumire pamanerukwe kwese bacheki tenziwe kupupura komu tinzwe sochemera batumireo babati chiripo zenguva imwi Maria batumira unganiza ngesimba ilizo masaro yapera muchafara kumusha tenziwe kupupura komu tinzwe sochemera batumireo babati chiripo chenguva tenziwe kupupura komu tinzwe sochemera batumireo babati chiripo chenguva Muponesi anoshamisa anondishamisa ini anondiwiga mubakore nombo kunenzizizerufaro anondiwiga mubakore nombo rinovisa nyota yese awiga upenyu muruna lwake ofukizane ruoko anondifukiza ini dina muponesi anoshamisa anorerutsa mitoro anondimisa ndizoteneki ndiye anondipa simba anondiwiga mubakore dombo rinovisa nyota yese awiga upenyu muruna lwake ofukizane ruoko anondifukiza ini nguwadzese anondikomborera ndozanzwa nembiri yake mbiri kuna Mwari ndomuimbira ndiye mununuri wangu anondiwiga mubakore dombo rinovisa nyota yese awiga upenyu muruna lwake ofukizane ruoko anondifukiza ini kuti ndapfeka mbiri ndozokwira tokumba naye makore ruponeso
noshamisa, toimba tese kudenga. Kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumbana yamakore. Ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga. Anondiviga mubakore dombo, rinovisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukiza neruoko. Anondifukiza ini, anondiviga mubakore dombo, rinovisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukiza neruoko. Anondifukiza ini, anondifukiza ini, anondifukiza ini, anondifukiza ini. Kazwai vana vaMwari, mufaro wangu mukuru kukuchingamidzai pamasaisai patiri kusangana tichikoverana pamwe chete kubva mukati meshoko raMwari. Musoro wedu wenyaya uri kuti iwo tiri nharo dzaMwari. Muchirungu, we are God's argument. Hatisi kuti we have God's argument, no, but we are God's argument. Kuda kuti isu vacho ndisu nharo dzaMwari. Tichanyanya kutaura takazembera zvikuru kubva kupfungwa dzinobuda pana Ezekieri chapter 28 kutangira pavhesi ya 12 kunosvika pavhesi ya 17, ndopatichadzura pfungwa dzedu dzakanyanya pane zvatichataura. Ndichaverenga, ndichashandisa bhaibheri rechirungu asi ndenge tichingoisa zvedu mururimi rwatakajaira tose. Ezekiel 28 vhesi ya 12 inoti, iyo son of man, take up a lamentation upon the king of Tyrus, and say unto him, thus saith the Lord God, thou sealest up the psalm full of wisdom and perfect in beauty. Mwanakomana womunhu, itira mambo weTire mariro, uti kwaari, iwe wakakwana pakunaka kwose uzere nenjere. Thou hast been in Eden, the garden of God. Every precious stone was thy covering, the sardius, the topaz, and the diamond, the beryl, the onyx, and the jasper, the sapphire, the emerald, and the carbuncle, and gold. The workmanship of thy tabrets and of thy pipes was prepared in thee in the day that thou wast created. Thou art the anointed cherub that covereth, and I have set thee so. Thou wast upon the holy mountain of God. Thou hast walked up and down in the midst of the stones of fire. Thou wast perfect in thy ways from the day that thou wast created, until iniquity was found in thee. By the multitude of thy merchandise, they have filled the midst of thee with violence, and thou hast sinned. Therefore, I will cast thee as profane out of the mountain of God, and I will destroy thee, O covering cherub, from the midst of the stones of fire. Verse 17, thine heart was lifted up because of thy beauty. Thou hast corrupted thy wisdom by reason of thy brightness. I will cast thee to the ground. I will lay thee before kings, that they may behold thee. Dai Mwari akakomborera kuverengwa kweshoko rake. Vazhinji vanoti kana vachiverenga chapter iyi vamwe vanopesera vakutaura zvakawanda vachitsimbidzira pfungwa yokuti ari kutaurwa apa ndimambo weTire sekutaura kwaitwa pavhesi ya 12, but mukaverenga nepfungwa dzakatambanuka unoona iwewe kuti
uyu haazi munhu akararama panyika uyu ari kutaurwa uyu, haazi munhu akafanana nesu, rega ndidaro. Pari kunzi apo itira mambo weTire mariro, but mukazocherechedza zvimwe zvese zvinotsanangurwa kubva ipapo muchaona kuti zvakarasana namambo weTire. Saka chii chiri kuitika? Pari kushandiswa chidavado chinonzi pfekedza hunhu, muchirungu personification, kana kuti vamwe vanoti this was the devil incarnate. Mambo weTire apfekedzwa hunhu hwaDiabolos, kana kuti the other way around, Diabolos apfekedzwa hunhu hwamambo weTire. Zviri kuitika ndezvokuti mambo weTire anga aipa zvakadaro zvekuti kana Mwari akamutarisa aiona Diabolos pachake. Saka Mwari kana akuda kuadhiresa Diabolos aimuadhiresa samambo weTire, because pauipi nohunhu mambo weTire naDiabolos vanga vapa level rakaenzanirana. Asi muchaona iko kuti ari kutaurwa apa, ari kuadhireswa naMwari, haazi mambo weTire chaiye, the king of Tyre, because pane pfungwa dziripo. Yekutanga iri kuti iyo you were in Eden. Mambo weTire haana kumbobvira agara muEden. Panguva yakazokurarama nyika yainzi Tire namambo aivako Eden kwanga kusisina panyika pano. Saka zvinobva zvatokuudza kare kana uri mudzidzi weBhaibheri anorevesa kuti haasi mambo weTire chaiye ari kutaurwa apa. Pashandiswa the device inonzi personification yepfekedza hunhu, kana kuti chidavado chepfekedza hunhu. Saka patanga tichiverenga pavhesi ya12 panzi you were perfect in beauty, you were full of wisdom and perfect in beauty. And tiri kuona kuti ari kutaurwa panapa, ari kunzi ipo panapa mwana maenda pavhesi ya14, you were the anointed cherub that covereth. Ndiwo wakanga uri ngirozi yaifukidzira. Vanoziva nhaurwa yeBhaibheri, chidzidzo zvikuru sei chesanctuary, Mozisi achinzi vaka sanctuary ndigare pakati penyu, pane chimwe chimudziyo chaanonzi agadzire, Ark of the Covenant. Paanonzi agadzire Ark of the Covenant, inonzi iyo yainogara munzvimbo tsvene-tsvene, maisvikira mbiri yaMwari iyainzi Glory Shekinah, maisatenderwa munhu kuti apinde, otherwise waisvikotarisana nembiri yaMwari ukafa. But Ark of the Covenant iyi pamusoro payo Mozisi akanzi agadzire zvimufananidzo zviviri zvengirozi made of pure gold, zvakafukidzira mapapiro azvo zvakaita sezvinodongorera mukati, but zvakavhara nemapapiro azvo. Ndiwo ari kunzi makerub which covered the ark or the throne of God. Saka this angel iri kunzi you were the anointed cherub that covered. Kurova kuti haasi mambo weTire. Mambo weTire haana kumbobvira akagara pachigaro chaMwari akafukidzira chigaro chaMwari kudenga. Saka ukacherechedza uchaona iwo kuti anotori ngirozi riri kutaurwa panapa. Iri kunzi you were full of wisdom and perfect in beauty. Now ngirozi unless otherwise, but kupiwa kwatinodzitwa muBhaibheri both in Old Testament neNew Testament, hatina zvinotaridza kuti ngirozi kune dzechikadzi. Zvatiinazvo nemazita adzo kana tichatarisa especially in Greek vana angelos, rinototaridza kuti it's a male figure. Saka ukaona a male figure yakushandisirwa maadjectives akaita sekuti beautiful, nekuti iri kunzi iwe ndiwanga uri ngirozi yaifukidzira, but you were perfect in beauty. Vanhu vechirume havanzi you are beautiful, vanonzi you are handsome. Ende ukatarisa vanhu vechirume vanenge vachinzi handsome, kazhinji kacho unotoshaya kuti saka handsome iri papa zimino rinenge riri zombe zvidaro, but vanenge vachinzi handsome. But this creature, this angel iri kutaurwa panapa, it surpassed the highest standards dzekuva handsome. Zvakadaro zvokuti Mwari ari kuitsanangura chimiro chayo physical outlook. Haashandisi maadjectives anoshandisirwa vanhurume, anotoenda kuvanhukadzi otora maadjectives anoshandiswa kutsanangura unaku hwevanhukadzi. Once you were beautiful, not only beautiful, you were perfect in beauty. Kureva kuti this creature, this angel, ndo yaiva chikwekwenhero chekutaura kana taakutaura zvekunaka kwehusu. Hakuna zvechimwe chisikwa changa chasikwa naMwari chaienzana nechisikwa ichi pakutarisika kwokunaka kwokunze. It was perfect in beauty. Hapana chawaigona kusvora pakutarisika kwengirozi iyi. It was the perfection of beauty. It was the epitome of all that you can think of in terms of beauty.
and outward marvel. Yanga yakanaka ngirozi iyi. Zvanzi waiva muEden, garden raMwari. That was the privilege. Zvanzi all precious stones made your covering. Wanga wakafukidzwa namabwe anokosha taaverenga panapa. Vana carbuncle, onyx, jasper, beryl, diamond, sapphire, gold. Matombo ese ekuti panyika panapa nhasi munhu wese anotenderera musoro akangonzwa kuti pana wanikwa kachimedu kediamond. Everyone wants to know kuti raenda kupi kasvika kupi. Some little carats to milligrams to gold. Vanhu vanotenderera musoro kuswera vari makomba vachitsvaga just some few points. But uyu ari kunzi hembe yako chaiche yange yakatogadzirwa namabwe anokosha, vana diamond, vana gold. Kureva kuti kana tiri kutaura zveunaku hwepameso hakuna anokompita nethis angel. He is the perfection of beauty. Kana taakutaurazve zvekupfeka chaiko kunzi svutu nei hakunazve anosvika pedyo nengirozi iyi, because iyi yaisapfeka dzinogadzirwa nedonje repagogwe apa. Iyi yaipfeka zvinogadzirwa nemabwe anokosha, mabwe ekuti nyika dzinonzi hombe panyika pano, vana Russia, vana America, vana England, vana Germany vakangonzwa kuti kwawanikwa gremu rediamond, they want to know kuti rafamba sei. Ingirozi iyi nguo yayo yange yakagadzirwa nemabwe iwawo, saka hakunazve anogona kukompita nayo kana taakutaura even pane zvekupfeka. Not only that, hanzi your tabrets and your pipes were created inside you in the day that you were created. Kureva kuti ari kunzi matabrets and pipes, these are musical instruments. Kana maakuda zvekuimba futi hamugoni kusvika padyo nayo ngirozi, because iyi manje haiti zvekutrainiwa kuti do mimi. Iyo pachezvayo ine mainstruments acho anoburitsa dona, the lowest do and the highest re, whatever you name it. Haugoni kukompita nayo futi pamusic. You can't compete with it by wisdom. You can't compete with it by beauty. You can't compete with it by attire. You cannot compete with the same angel when it comes to music. Saka that's works of art. Hakuna zve as you were the anointed cherub that covered. Ndo yange iri ngirozi yange yakapiwa the privilege of being closest to God. Ndo yaifukidzira chigaro chaMwari zvisina a privilege isina kumbopiwa dzimwe ngirozi. Not all angels have ever had that privilege yekunzi ndidzo dzinogara dzakafukidzira chigaro chaMwari. Verse 15, you were perfect from the day that you were created until iniquity was found in you. Now ipo papo dauti papo tababatisa vanhu vaMwari wanga wakakwana pazvese sekusanangura kwatiri kuita pano kubva musi wakasikwa. Kureva kuti ngirozi iyi haina kusikwa ine kachidimbu kemhosvo, haina kusikwa ine patinoti but, haina kusikwa ine pamwe pokuti waigona kusvora, haina kusikwa uchiti apa pada ndo pakazobva kadzinde keunhubu hwayakazoita. It was perfect until iniquity was found. Kureva kuti zvakabva kupi zvohuipi hakuna anoziva. It was perfect. It was created perfect. It was staying in a perfect environment. It was before a perfect God, but iniquity was found inside it. Huipi hwakazoonekwa hwakabvepi? Verse 16 inotipa clue. Inoti iyo by the multitude of your merchandise. Mukaerenga New International Version inoti through your widespread trade they filled you with violence. In such a perfect environment, this angel, this perfect being, this perfect creature, it was trading. It was selling some merchandise. Now, mubvunzo watirobvunza ndewekuti kudenga yaitengesei kudenga? Ichitengesera ani? Achida kuchitenga nekuti ashayei. Saka musafunge vanhu vaMwari kuti ngirozi iyi yakanga ichitengesa second hand clothing. Musafunge kuti pada yaitengesa the latest cell phone. Musafunge kuti pamwe yaitengesa the latest model yemotokari. Musafunge kuti pamwe yaitengesa the most beautiful of the mansions that could be available, because hakuna aida kutenga anything, because everyone had everything. So what is it that this angel was marketing? What is it that this angel was merchandising? What is it that this angel was specializing in trading? Muchaona kuti kana maakucherechedza patichaverenga zvakazara 12 ngirozi iyi
yakanga ichitengesa pfungwa. It was not selling physical things. It was marketing what had come inside it. Ndokusaka panzipo, you were perfect from the day that you were created until iniquity was found in you. Wanga wakakwana kubva pakusikwa kwako kusvikira uipi wakazoonekwa hwava mauri. Saka kureva kuti ngirozi iyi yakaita uipi, pfungwa dzayo dzakava corrupted. That perfection was corrupted. That perfection was perverted. Kusvikira mazara zvakaipa, ndo zvayakatanga kushambadzira kune dzimwe ngirozi. Yaishambadza kuti kudii? Payanga yakazvitarisa ngirozi iyi, zvedu hakunazve chimwe chisikwa changa chakasikwa naMwari. Hakunazve imwe ngirozi yanga yakasikwa naMwari ikoko kudenga yaisvika pedyo nehunako hwengirozi. In fact, kana muchida kutambanudza pfungwa dzenyu kubva madziendesa kure, panguva yakapanduka ngirozi iyi, Jesu Kristu, Mwari Baba, Mweya Mutsvene vachiwirirana kuti tichada kuzonodzikinura vanhu vatichazosika, but panodiwa kuti umwe wedu aende kunovafira. Jesus Christ himself volunteered to take upon himself the form of man. Ndosaka kana maakuvereka pana vaHebheru inobva yanzi, today I have begotten you, you shall be my son, I shall be your father. Kureva kuti vakabva vatowirirana zano iri, ende ipapo pavakanzi you shall be a son, Jesus Christ took upon him the form of a man. And the form yaakatora Jesu Kristu, kana maakuenda pana Isaiah chapter 53, inobva yati achionekwa. Rega ndizame kukasika kusvikapo. Isaiah, munzwe zvainotaura. Pane pfungwa dziripo dzinogona kushamisa vamwe maererano nezvizhinji zvatagara tichibhilivha. Teererai munzwe vhesi ya2. He grew up before him like a tender shoot and like a root out of dry ground. He had no beauty or majesty to attract us to him. Nothing in his appearance that we should desire him. Ari kutaurwa paya ndi Jesu Kristu, gwayana raMwari. Ari kunzi he had no beauty to attract us to him. Kureva kuti Jesu Kristu paakatora chimiro chemunhu anga asina hunako hwepameso. Saka tinoona mapicture anenge anyidzi Jesu Kristu wari mwana handsome ana maziso blue. That's far from it. Jesus Christ was not handsome. He had no outward beauty, lest vanhu vaizoattractwa nayo vachiteera beauty. Saka akatouya aine a very ugly form. But uyu Lucifer uyu ari kutaurwa panapa pari kunzi he was perfect in beauty. Saka paita akazvitarisa so, denga rese akatarisa Jesu Kristu, akatarisa dzimwe ngirozi, oti nhai imi varume, kana makanditarisawo nehunako hwangu ndinokoniwawo nei kusvikawo padyo pepanosvika Jesu Kristu? Why is it that inini Lucifer nenjere dzandakapiwa idzi nekangwariro kandinako ndini ndinomira pachigaro chaMwari, but I'm not being invited into the conversations dzinoitwa nevanhu ava vari vatatu? Sei ndisiri kupindawo mumusangano wevanhu ava? Ndiko kwakatangira ikoko. Saka dzimwe ngiro dzakatanga kuti but dzimwe dzikatanga kugutsikana kuti but asi uri correct zvose because zvekunakawo hazvo. Aiwa, kana Jesu akamirawo apa zvingori pachena, haana kana do. Saka varume, ayo izvo tarisai muone imwe pfungwa yakashambadza. Tarisai muone, isusu tiri ngirozi, we are perfect, but we are being restricted. Tingonzi apa musadai, kwamusviki, kwamupindi. Why are we being restricted? Why is it that God is restricting us kuti tisawane full freedom yatinodeserva as perfect creatures? Munozviona sei varume? Dai kuri kunzi, kungoti mafungiro anosiyana. Dai kuri kunzi maigona imimi manje kunomira pamberi paMwari moti tinoda Lucifer aite boss wedu. Ndaikupai freedom yamusati mamboona. So he was marketing these ideas. Achitenderera kusvikira azosvika paida chaipo pekuti akasvika pakutotaura kuti in fact Mwari, munozviziva here kuti ngirozi dzese idzi dzinoita sedzinongokuteerera idzo because dzinokutyai. Dzozviziva kuti imimi maitiro enyu munhu akangokumukirai munouraya. Dai kuri kunzi munomboda kuti tiite demonstration, maizvozvi madaidzira kuti vanoda kumira kudivi kwa Lucifer endai uko, vanoda kusara kwamuri muone kuti munosara muine kana 1 here ngirozi. Dzandichitaura nadzo munhu ndichifambawo munhu ndichinzwa mafungiro adzo ndichipa, ndatoona kuti ngirozi zhinji dziri kuona kuti muri kudzibatirira, muri kudzidzvanyirira, even mitemo yacho yamakapa iyi dziri kungotodiwa nekuti tiri kuno takasikwa tingafe, but dziri kuremerwa, inotorema futi nemitemo iyi. Paakasvika pakudaro ndo panonzi nebhaibheri kuna zvakazarurwa chapter 12
mukaiverenga chapter 12 yazvakazarurwa ngaindiverenge vhesi ya7 sorry kusvika pavhesi ya9 inoti iyo, and there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon and his angels fought back, but he was not strong enough as the dragon, and they lost their place in heaven. The great dragon was held down, that ancient serpent called the devil or Satan, who leads the whole world astray. He was held to the earth and his angels with him. Saka iri kunzi kwakazova nehondo kudenga manje. Yanga isiri futi hondo yezvibhakira nepfuti nemabhazuka. Yanga yahondo yemazwi nemashoko. Satani akamira uko achitaura kuti Mwari muri kubatirira ngirozi idzi. Chimbonzwai mafungiro adzo. Ndani chifamba madziri umu. Ndani chishambadza pfungwa dzangu. Ndani chida kunzwa kuti dzinofunga sei. Ndaona kuti muri kudzvanyirira ngirozi idzi. Saka pakatanga kuitika that serious battle of the minds, serious debate of who was right and who was wrong. Was Lucifer correct? Was Christ correct? Was Lucifer correct? Was Christ correct? Ndio kunzi kwakaitika hondo. Une pamunoverenga vhesi ya4 ya chapter 12 iyoyo inenge yati iyo akakwanisa now to draw a third of the angels of heaven dzikauya kusaidi kwake. Saka pakazodaidzirwa kunzi vanofunga kuti Lucifer ari correct mirai uku. Panhatu dzega dzega ngirozi 1 yakaenda kusaidi kwaLucifer. True, ndo dzakapa Jesu inonzi benefit of the doubt dzikasara dzakamira kuna Jesu Kristu. Pakuonekwa kuti a third of all the angels of heaven dzakauya kusaidi kwaLucifer. Ndo panzi neBhaibheri havana kuzowanirwa nzvimbo yavo kudenga vachibva vakandirwa pasi. Now Lucifer paakakandirwa pasi haana kumirira ipapo, akaenderera mberi nekushambadza pfungwa dzake. Zvakadaro zvokuti paanosangana naAdhamu naEve akatsvaga nzira dzekuti asvikire zvakare kwavari, akwanise zvakare kushambadza the same ideas dzaakahwina nadzo dzimwe ngirozi kudenga, akwanise kusvibisa mafungiro aAdhamu naEve, akwanise kuita lure Adam and Eve to his side, akwanise zvakare kuprova Mwari wrong, akwanise zvakare kuudza Mwari mumaziso kuti ndakakuudzai Mwari kuti zvinhu zvenyu hazviiti, hazvigoneki, vanhu muri kuvabatirira, muri kuvadzvanyirira. Saka paanokwanisa kubudirira kuita lure Adam and Eve to his side, Satan anocelebrate. Inanobva ndakazvitaura wani Mwari kuti zvese zvamuri kutaura musadai, musasvike pamuti uyo, musadai, muri kurestricta vanhu. In fact, pamuri kufunga imi kuti vanhu vanoda kukunamata, people don't worship you because they want to worship you. They worship you because when they look at me and what you did to me, they worship you out of fear. Saka Mwari manje, kana paine chinhu chisingagoneki kuitwa naMwari, kuitirana nharo nechisipa chake. Haagoni kumisidzana manje naSatani achiti aiwa unonyepa, aiwa zvakazoti zvikati, aiwa. Haagoni kuita izvozvo because akangotanga kudaro bedzi atozviredusa kuya palevel yecreature yake. Ndoda kuti mufunge chinhu ichi sekuti ngatiti pana doctor wemedicine pedza makore ake 7 ekutraina aita specialist weicho nechocho adzidza mapfupa ese kusvika kwekupedzisira aprofesa wemapfupa. Ozonzwa kamwe kamwana kegrade 4 mwemusi kachimuudza kuti bvupa rekutsoka uku ndo rinonzi the femur. Okatarisa so unoti kanotori serious, kari kutoudza iye manje kuti hai mamuzivi, ndakaverenga bhuku iri, bvupa iri rinonzi chakati. Dr. Professor anozikamwa mupasi rose, ukaona akumisidzana nekamwana ikoko achiita nharo achisimudza voice kuti uri kunyepa, nayewo haazivi zvaari kuita. Anoziva zvaari kuti anongokatarisa pamotoseka kuti alright, ngaisiye matambo. Saka Mwari haagoni manje kuti kana Lucifer ataura zvaari kutaura izvi, iye Mwari omisidzana naLucifer panharo. Vanongoti haiwa Lucifer, tazvinzwa zvavataura but inini handogoni kuitirana newe nharo. In fact, kuti tikuprove wrong pane zvauri kutaura, tine vanhu vari ipapo panyika ipapa ndo vachamira senharo dzedu. Isu hatina zvatogona kutaura. Ndosaka muchiti kana mava kuverenga kuna Job chapter 1, it's another chapter inotaurwa zvakawanda, zvimwe zvakaminama nevanhu vakawanda. Teererai munzwe zvinotaurika panapa. Job chapter 1 verse 6, ndichaverenga verse 7 neverse 8 ndinofunga neverse 9. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them. And the Lord said to Satan, whence comest thou?
Then Satan answered the Lord and said, from going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. And the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and upright man, one who fears God and who escheweth evil? Then Satan answered the Lord and said, does Job fear God for nothing? Now, please listen to this very carefully. Chekutanga, ndoda kuti tidzime pfungwa inogona kunge iri musoro menyu yekuti vari kunzi the sons of God are ingrows. Ngirozi hadzina zvinonzi there was a day when the angels came before God. Ngirozi dzinogara dziri pamberi paMwari daily. So ukatona there was a day when the angels came before God, wakutoona kuti wakuisa question mark kuti who are these sons of God? And kuti nditidimburire nyaya yacho zvishoma tisati tatambanudze zvakanyanya. This planet Earth is not the only created planet. Ndokusaka muchiona muchiverenga Bible inotoisa pachena Hebrews inoisa pachena chapter 1 regai ndiverenge kuti vanhu vasazoti hanga vachitora zvemumusoro maoteererai munzwa. God, who at sundry times and in diverse manners spoke in times past to our fathers by the prophets, has in these last days spoken unto us by his Son, whom he has appointed heir of all things, by whom also he made the worlds. Saka akawanda mavhesi akada kudaro hatina nguva yekuti kuramba, but this earth is not the only planet which was created. Christ created many other worlds. So there was a certain day when the sons of God came to present themselves before God. Rikoti pafungwa inoti pane nguva iyo vanakomana vaMwari vanobva kune mamwe ma-worlds, they came to present themselves before God. Ndinofunga kuti they had come with some reports yekumaplanets kwavo. Saka pavanga vakamira pamberi pechigaro chaMwari, mwe nomwe akamirira kwabva, Satani zvinonzi akasvikawopo. Ndiri kudayira kuti tinozviziva tese kuti pataverengwa kuti Satani akadzingwa kudenga, hazvireve kuti haana kutenderwa zvekudzokera. Kudzokera aitenderwa achidzoka paearth, because paakangohwina Adam naEve, he declared himself the prince of this world, and the Bible rinodaro. Saka akabva zviti ndindawe paearth, because dominion yamanga maka paAdam naEve watengesa yaya mumaoko mangu. Saka paaidzokera kudenga akasvika vamwe vanakomana vaMwari vauyo vachimirira maplanets avo. Mubvunzo waMwari wakuti Satani wabvepi, hazvino kuti Mwari anga asingazivi kuri kubva kuSatani. Mwari ari kubvunza Satani kuti Satani, on what basis are you attending this meeting? Uri kumirira planet ipi? Ndokuti ari kunzi wabvepi? Achibva ati Mwari kozvoshamisa ndini wani ndamirira earth, because ndafamba pairi kumusoro nekuzasi ndikaona kuti hakuna anokodzera kumirira planet earth, ndosaka ndauya. Zvikanzi naMwari, hold on, wambocherechedza here muranda wangu Job? Because as far as I know, paearth kana taakuda anomirira planet earth pana Job. Ndiye watoziva anonzvenga zvakaipa asina kana chaanopomerwa. Zvikanzi naSatani, ai musamhanya, ko Job anotya Mwari pasina here? Does Job worship God for nothing? Mukateverenga anobva achiti makamupa zvose, makamukomberedza, makamupa protection, makamupa pfuma, makamupa vana, haana chaanoshaya Job, anonzori nemukadzi. Saka imimi game yamoita Mwari imi, munofamba muchibraiba vanhu, munopa vanhu zvinhu kuti vakunamate. Job makamupa zvese, izvo zvimava kuti hanzi Job. Dai Job asina zvinhu, mukadai musingatauri zvamuri kutaura. But no problem yenyu, you are playing this game in a very, very, very unfair manner. Ndimi muridziwa zvinhu zvese. Saka munongotora pamada mofamba muchipa vanhu. Moti mozoyawo zvemuchinamata, mozoyawo zvemuchinamata. Job unodei, mombe unoda ngani, mbudzi unoda ngani, ko mukadzi unoda akaita sei, ko vana unoda ngani. Job, please ndinamateozve. Ndo pakanzi naMwari, aikazve, hatinobvira tambozviziva isi. But kana iriyo nyaya yako yekuti we are bribing people so that they worship us, aiwa zvinetsi. Iye Job wawataura iye, chenda unoparadza zvese zvaainazvo. But don't kill him, because ukamuuraya unenge wauraya nharo dzedu. Toda kuti Job amire senharo dzedu, kuti kana ichokwadi here kuti Job kana asina mukadzi kwaye, Job kana asina pfuma, Job kana asina vana, Job kana asina imba, ichokwadi here kuti Job haana Mwari. So please make sure you deal with everything else that he has, but spare his life. Don't kill him.
spare him so that he will be our argument. Saka Satani haana kumbobira ine. Satani kana apiwa chance yekudhila nemi vanhu vaMwari haaiti zvekutamba, anodhila nemi hard and fast. Saka akabva amhanya. In a single day, Job had lost almost everything that he called his. Hapana kungosara nemukadzi bedzi anga ari kumunyengetedza kuti wadii hako, wangoti ndozvanga zvasara, zvimwe zvese zvanga zvaenda. Zvikanzi naJob, aiwa akavarume, ndakabuda mudumbu ramai vangu ndisina chinhu, inini ndinodzokerazve ndisina chinhu. Mwari akapa, Mwari atora. Bhaibheri rinobva ratsinira rabva ri naizvo Jobhu haana kutuka Mwari. Saka panga patorerwa Jobhu zvinhu zvese, vana vaJobhu vachiparara, imba dzichitsva, mombe dzichifa, mbudzi dzichipera, makwai achipera, mabhiza achipera, ngirozi dziri kudenga dzakatarisa, dzakazara nekutya. Zvino Jobhu uchaita sei? Is he going to continue to praise the name of God? Jobhu achati kudii about God and his relationship with God? What is... I think there was silence in heaven. Ngirozi dzichida kuziva kuti how is Job going to respond to this thing? But Mwari ngaatendwe. Mwari achitemba kuti tine nharo dzedu paearth. Idiwo Job akamira senharo dzaMwari. And he proved the devil wrong. Kuti zvokwadi munhu anogona kunamata Mwari asina chiro. Munhu anogona kunamata Mwari vana vake vese vafa. Munhu anogona kunamata Mwari pfuma yake yese yaparara. Munhu anogona kunamata Mwari aine mukadzi ari kumutuka. Munhu anogona kunamata Mwari asara iye nourwere. Munhu anogona kusara achirumbidza Mwari asisina chiro. Are you going to be God's argument? Munguva dzinorwadza zvakadai, unogona kufuma usina chiro, unogona kufuma basa pasina, unogona kufuma kampani yavhara, unogona kufuma yabroka, unogona kufuma usagona kubhadhara mortgage, wotoburitswa mupane wekubhengi, unogona kufuma property yapasi pemuti, kumusha wanga usina kuvaka. Unogona here kusara uchiti Mwari ngaarumbidzwe. Ukaona zvaakuitika, denga rakusanangura munhu waMwari kuti umire senharo dzaMwari. Mukaverenga Bhaibheri, Genesis chapter 19, inyaya yakajairika, inyaya yengirozi dzakasvika paSodhomu, Loti achigara muSodhomu nemhuri yake nedzimwe hama dzake dzaiva imomo. Now, ukaverenga vhesi ya6, 7 na8, varume vapaSodhomu vasvika kumba kwaLoti amanheru vachidhimanda kuti buditsa varume vapinda mumba mako. Toda kuvaziva kurova kuti dziri ngochani. Regai titaure zvinhu zvichatenderwa nekukasika, tenge tisatenderwa kutaura kuti ngochani tisingaende kujeri. Toda kumbotenda mukana wechipo. Regai titaure varume vapaSodhomu dzaiva ngochani. Saka vakadhimanda kuna Loti, buritsa varume vapinda mumba mako. Toda kuvabata chibharo, toda kuvaita vakadzi. Loti semunhu aitya Mwari nekuziva uipi hweungochani, number 1, nekuzivawo zvakare kuti kana muyeni apinda mumba mako ngaavatwawo zvakanaka, muchengetedzi. Akazama paaigona napo kuprotecta varume. Achibva anyengerera varume veSodhoma achiti, varume, ndokumbirawo musati chinhu ichi chakaipa. Kana iri havi yamuinayo, ini ndine vana vangu vasikana i2. Vese vari 2 havasati vamboziva murume. Tendera henyu ndikupei vana vangu vasikana muite zvamunoda navo. Hamuna kuibata. Pane pfungwa mbiri dzandoda ipapo. Muri kuona here vanhu vaMwari kuti muipi wanga wawira Sodhoma neGomora? Ende rangarirai, Jesu Kristu akati sezvazvanga zvaita pamazuva aLoti, kurova iko kuti level yeungochani neuipi, sexual immorality, malevels ayanga yasvika paSodhoma, ndo zvazvichange zvaita pamazuva edu ekupedzisira. Saka Jesu ari kuti mucharepeat the Sodom experience, kuti vanhu vanenge vakutora sexual immorality sekumwa mvura. Panenge pasina chinoshamisa kunzwa kuti murume nhingi anodana namurume nhingi. Munenge muchizviona everyday paTV vachitotsvodana makatotarisawo semhuri sababa namai. Munenge muchitozviona vakadzi vachitsvodana vakatotarisawo nevana venyu. Munenge muchitoti mutuka muchireva ngochani yabatwa yaitwa rafu paTV. Munenge muchitonzwira tsitsi huipi hwakadaro. Ndouri kunzi naJesu zvichange zvadaro pamazuva ekupedzisira. But pazvinenge zvadaro pamazuva ekupedzisira pachadiwa nharo dzaMwari dzekuti kudii? Vana vaLoti vasikana avo vari 2, number 1, they were still virgins. Varume veSodhoma vari kuti Loti, isu zvekurara nevakadzi takanguri takazvipedza kare, hatichadidza vakadzi, takuita zvevarume.
kurova iko kuti chachisiri chinhu chinoshamisira kunzwa kuti musikana akaziva murume paSodoma. Yanga yari mufashoni ndeyekuti murume nhingi ndiye ari kumhanya nababa nhingi mazuva ano. Ndozvazva mufashoni zvokuti musikana arara nemukomana no, that was very normal. It was like eating sadza papasina nyaya apa. But tiri kuona vasikana tu munzvimbo yaipa zvakadaro, yazadzwa neguti nezigore dema reuipi, immorality yasvika pakadaro. These two girls were still virgins. Unogona here kumira senharo dzaMwari kuti nyika yaipa sezvayavari nhasi. When sex is being used to market anything, even kutengesa helicopter vanongobuda mukadzi akashama, whether toothpaste vanongobuda mukadzi akashama, whether whatever it is zvine chekuita nekushama kwavakadzi. When sex is now the marketing tool, when the atmosphere itself is now saturated with sex, unogona here kumira senharo dzaMwari uchitaura kuti here am I am still pure sexual. Pari kutsvagwa nharo dzaMwari. Not only that, chinonyanya kundishamisa panyaya iyi haisi nyaya yevirginity yevanasikana vaLoti, inyaya yekuti baba vaiziva chimiro chevanasikana vavo. Mumazuva ano ekupedzisira, when families are being torn apart, vana baba vasina nguva nevana, vanhu vama-workaholics. Baba vanobuda mubana 6 vana vakarara, vodzoka na 10 vana varara. Baba vanozikamwa nevana pafoni vachibvunza kuti mari yangu maendesa here. Baba vakuzikamwa sevhizita mumba. Tinogona here kuwana baba vachine ukama nevana vavo huri so deep zvakadaro zvekuti vanasikana vanogona kutoudza baba kuti nhasi ndapfingwa nanhingi asi ndamuramba, zvakadaro zvokuti a father knows the status of his children one by one, zvokuti he can confidently vouch for them wherever he may be. Tichiri kuwana here mhuri dzakadaro because Mwari ari kuti inzwa mudikani, pari kudambuka dzimwe mhuri dzose. When divorce has become the in thing, yenyu mhuri inogona here kumira senharo dzaMwari kuti marriage can still work even in this rotten world. Masarudzwa semhuri kuti mumire senharo dzaMwari. Mukamhanya mukaenda pana Genesis chapter 39 verse ya 9, pana mukomana anotaura zvandoda sereka anonzi Joseph. Ndizvo zvanotaura mukadzi waPotifa ari kuedza kumunyengerera kuti arare naye. Anoti iye, no one is greater in this house than I am. My master has withheld nothing from me except you, because you are his wife. How then can I do such a wicked thing and sin against God? Ndingaitireko chinhu chakaipa kudaro ndichitadzira Mwari. Now tere, pane vanhu vanotenda dzimwe dzidziso dziri very fun. Kune vanhu vanototenda kuti mutemo waMwari wakatangira paSinai. Ndizvo vanotenda vanhu kwese kwakusina mutemo. There was no law until we came at Sinai. Now Joseph ari kuti panapa, ndingaitirei chinhu chakaipa kudaro nditadzire Mwari. Akaudza Josefa kuti kurara nemukadzi wemunhu chivi ndiani kana kwakusina mutemo. Kureva kuti Josefa aitoziva kuti kuna mutemo unoti usaita upombwe. Saka musabvuma henyu kuti mavhangeri tumwe tinongotaurwa nevanhu. The fact yekuti hauna kunyorwa kuna Genesis hazvinoti wanga usiku. Mutemo waMwari Mwari akaupa waigara mumwoyo yevanhu usati wanyorwa padombo. Ndosaka mazuva ekupedzisira chiti ndichanyora zvemutemo wangu kwete padombo asi pamwoyo yavo. Saka we are going to go back to what the world was before Sinai. Saka panapa inzwa vanhu vaMwari. Josefa ari kutaura nemukadzi waPotifa. Josefa had all the privileges waiting in store. And the fact that it was Potiphar's wife herself who was luring him to have sex, she was going to protect him. Hapana paizombono mangara kuti Josefa wanibata. But nekuda kwekuti Josefa aitya Mwari, denga rakatarisa riri kudenga, ngiro dzakatarisa, paitika nharo pakati paSatani naMwari. Satani audza Mwari kuti munhu haagoni kuzvichengeta akachena, jaya harigoni kuzvichengeta rakachena, nyika iri pamudzimai akashama apa rinodonha chete. Mwari akati hatiiti nharo newe, Joseph will be our argument. Chipapuwa mukadzi waPotifa. Musafunga kuti mukadzi waPotifa akauya akapfeka hovhorosi. Kana ari kuda kuti mukomana arare naye, perhaps he had the meaning of the miniskirts of that time. Can I see through? Maybe it was the most see through that you have ever thought of. So she was doing everything and anything that she could do to lure Joseph to be attracted and fall into the trap. But Joseph akataura better pasare batch. Sarah makabata batch mai. I will not sin against God. So Joseph stood as God's argument, proving that no matter the circumstances, a young man can keep himself pure. A young man can keep himself pure. Mukatarisa 2 Kings chapter 5 verse 15 to 16 pane nyaya yaNaman ipapapo naElisha
Gehazi, Naaman anouya nezvipo zvokuti ape Elisha. But Naaman akaramba to receive a bribe nekuti aita zvinhu on behalf of God. Pari kunzi panapa naDiablos, namazuva ekupedzisira, even the men of the cloth, iyo mapastor chaivo, iyo mapriest, iyo maprofit, I will make sure that they will betray you. They will use your name to amass wealth unto themselves. Vachagamuchira zvipo, vachadhimanda zvipo, hapana kana one anosara. But here we have got Elisha. Satana ataura kudaro kuti mukaona vanhu vachinyepa kuti hey Mwari, hey kuna Mwari kutsvaga mari, hapana Mwari ari kutsvagwa apa. Mwari anoti okay fine, let's look at Elisha. Gold yauya iri muzvimasaga, yatouya namambo wacho naiye Naamani wacho pache zvake, ndiye ari kutoofa utora hako wandibatsira. And Elisha says no, we don't do that. zvaMwari hazviitwi for a reward. Saka now even namazuva ekupedzisira, Satani anenge achingotamba kadhi iroro, vanenge vakuita zvekunamata so that they can gain riches. But God wants to have someone in these last days who can stand and say, if it is for God, then I'm not looking for anyone or to anyone for anything. I'll do it whether I have or whether I don't have. I'll do it whether I'm hungry or I'm well fed. I'll do the work whether I've got a car or I don't have. I will go on God's errands as God bids. Stay with your rewards. We don't accept bribes when it comes to the work of God. Mwari ari kutsvaga munhu akaita saiye. Angadaro ari iwe hama yangu, ucharamba kugamuchira chioko muhomwe to compromise on God's principle, uchimira pazvinodikanwa zvaMwari. Andichari kupedza nguva ndichitaura nevakomana vatatu. Satani achaita nharo, achataura kuti namazuva ekupedzisira ndichamisa zvinhu zvangu zvandichamisa kuti zvinamatiwe, ndichamanikidza pasi rose kuti riteere izvozvo, hakuna anosara. Ndichataura kuti vanhu vachafa, vachaurayiwa, ndichati vakandwe mumoto, ndichati varambidzwe kutenga kana kutengesa. But Mwari anoti kune nharo dzedu dziri paplanet earth. Takatombozvizama mazuva Shadrach, Meshach naAbednego. Vataurwa kuti moto ngauwedzerwe kanomwe kupisa. Vachibva vapiwa last chance yekunamata chifananidzo. Vakaudza mambo kuti we are not careful to answer you. Tiri careless, answer yedu haisi careful, irafu. Hatisi kuzonamata chidhori ichi. Mwari wedu unotirwira. But even if akasatirwira, we are not going to bow down to your idol. They stood as God's argument. Even in these last days, when the Bible is so clear and certain in the book of Revelation, an idol's Sabbath is going to be erected. People are going to be forced to worship according to someone's dictates. But the Bible is kuti kunyangwe zvadaro, kunyangwe paine threat yeroof, kunyangwe paine threat yekuti satenga kana kutengesa, kune vanhu vanofana kumira senharo dzaMwari vachitaura kuti tichamira pamaprinciples, thus says the Lord, even if tichireva kufa. God is banking on you. Ndokusaka ari kukuzivisa zvinhu izvi. Mwari mupedza muri pana Acts chapter 8 verse 18, ukaitangira kwainotangira pane ng'anga iripo yani Simon the sorcerer, yasangana naSimon, but kwete the sorcerer, Simon Peter, mukomana anga atrainiwa paUniversity of Ngoma Jesus, atrainiwa for 3.5 years, afamba naJesu Kristu, akambotanga ari mukomana wedzungu, akambotanga achitarisira kubenefita pane zvoumambo huno, akambotanga achifunga kuti pada anenge ari padyo muumambo hutsva hwaJesu Kristu, kusvikira azonzwisa mhando yeumambo hwaJesu Kristu. Aona kuti hawanga usiri umambo hwepane rino pasi, hwaiva umambo hunouya, hwaiva umambo hwatakagadzirwa huri nane kupfuura umambo hwana America, huri nane kupfuura umambo hwana Russia, huri nane kupfuura hwana China nana South Africa, huri nane kupfuura zvimwe zvose zvepane rino pasi zvamukatenda. Iye ndiye akazotaura umwe musi akati, zviri nani kunamata Mwari pane kunamata vanhu. Kana mada kuti uraye, bheta mutouraye, because hatisi kuteerera zvamuri kutaura pavanga warambidzwa kutaura nezvaJesu Kristu. Paanoteerwa neng'anga yaini Simon the sorcerer, painenge ichiteera ichiona Peter achinamatira vanhu vachigamuchira mweya mutsvene, inoti varume, ndokumbira mundipewo chipo ichi chekuti ndikangoisa vanhu maoko pamusoro vakutoita mweya mutsvene oimari. And listen to Peter's response. Unogoda here kuti waMwari kumira senharo dzaMwari kana waofewa mari kuti ucompromise zvinhu zvaMwari. Verse 18, when Simon saw that the Spirit was given at the laying on of the apostles' hands, he offered them money and said, give me also this ability, so that everyone on whom I lay my hands may receive the Holy Spirit. Peter answered, may your money perish with you, because you thought that you could buy the gift of God with money. It is very unfortunate that even pakati pedu nhasi uno tatarisana nekupetwa kunhoroondo yenyika, kuno vamwe vakatengesa principle nekuda mari in the name of God. Savana Simon the sorcerer, they think kuti with money
they can acquire the gifts of God and they can lure people. Woteerwa nechaunga vachipromisa vanhu kuti ndinokuitirai zvakati, ndinokunamatirai, ndokupai mweya mutsvene, ndini duro ravo kuti vawane mari. Unogona here kumira senharo dzaMwari kumba kusisina chingwa, kumba kusisina hupfu, basa richinge rapera, usina maschool fees evana? Unogona here kumira kana kwauya ofa yekunzi uya kuti joine, unowana mota, uya kuti joine, iyi mari yatouya toisa maakaunti? Can you stand as God's argument? Wotaura kuti let your money perish with you because you think the gifts of God can be purchased with money. Can you stand on God's side? Can you stand as God's argument? Can you stand wakamira on principles of God, uchiresist any form of bribe, uchiresist any form of corruption, uchiramba kureceiva zvese zvaungapiwe nevanhu zvinoita kuti compromise a principle? Are you going to stand on God's side, or you are going to sell out the trust that God has bestowed upon you? Mazuva atakurama vanhu vaMwari, Mwari agoni kuburuka kuti aite nharo iye pachezvake nadiabros. Ari kutotemba iwe neni vaakasiya adyara panyika pano kuti tive vateveri vake, kuti whatever accusation Satan is going to level against God, Mwari ari kuti we don't worry, we don't care, we don't get stressed, because variko vari kuHarare, variko vari kuAustralia, variko vari kuJapan, variko vari kuChina, tine vanhu vedu kuAmerica, tine vanhu vedu kuEngland, kunyange mamwe machechi achivharwa, variko vacharamba vachirumbidza Mwari, and they will be standing on principle. Ucharamba here wakamira senharo dzaMwari? Ucharamba here wakamira kudivi raMwari? Ucharamba here uchiti kunyange nyika yodonha, kunyange ikakoromoka, I will stand as God's argument? Kana uri munamato wako kuda kunamatira panguva ino, kana uri kuzvipira kuti Mwari munguva ino dzekupedzisira zvinhu zvaoma zvakadai, when it is now tempting to accept any form of bribe, ndinokumbirawo kumira on your principle, and that I may not compromise. Shall we close our eyes in prayer? Baba vari kudenga kumusoro, tinokutendai nemukana wamatipazve, maita enyu Mwari, matizivisa nekutirangaridza patinogonoita takanganwa kuti tiri nharo dzenyu, kutotitendera kuti tirarame panyika pano tichinzi maKristu, kureva kuti mune mastandard amunotarisira patiri. Satani paari kufamba achikuaccusai zvakawanda, achitaura nhema dzaari kukusha, tipewo simba rekumira senharo dzenyu, tiprove Satan wrong on your behalf. Tinokutendai because you have trusted us to stand on your side. Hazvisi nyore, zvinoda simba rinobva kwamuri. Ndoda kunamatira vose vari kuzvinzwa vachizvipira mukati memwoyo yavo kuti Mwari, kunyange zvikangei, kunyange makomo akauya akatitsikirira, please, we want to stand on your side and be your argument. May you bless them, may you strengthen them, may you give them the courage and the assurance that you are going to be with them right through until you come to take us. Bless them in this life, and may they witness your goodness each and every day of their life. Maita enyu Mwari nekudzwa munamato wedu, tanamata nokusingaperi muzita raJesu kuchinzi namuponesi wedu. Amen. Ndakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandifuwira pasi, ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, ine pano mwana siyandi parweyo mumoyo rekukunza. Haleluya, andimisa padongo petro naye, masiko angu asimbiswa pano, andizongoputsikendire pano, domira ndizofika chiremba, andiburitsa mumatope, andimisa ine pano mwana siyandi parweyo mumoyo rekukunza. Haleluya, andipariyo rutsa rwerukudza, noruyimba usi
kunesikati moyo wangu wazara nerufarundi chazokudza mununuri wangu Jehova andiburitsa mumatope andimisa ine padombo nasi andibario umoyo rekukuza haleluya ndichaimba tsitsi dzake kuneni kunaka kwake kunewese ndichazoimba rupone sokwese takara wese basimbire Mwari ndichaimba tsitsi dzake kuneni kunaka kwake kunewese ndichazoimba rupone sokwese takara wese basimbire Mwari andiburisa mumatope ona andimisa ine parombo nasi andiparweyo mumoyo rekukuza haleluya andiburisa mumatope andimisa ine paromo nasi andiparweyo mumoyo rekukuza haleluya nasi andiparweyo mumoyo rekukuza haleluya nasi andiparweyo mumoyo rekukuza haleluya dinowanananda tukumzimerakadzama Jesu tenzi muponesi wakatifirayo timeironda iro rinondichenesa kutatenziro chenesa ndawana upenyutsva nyanzvaro parake zvitema zvese zvapera apo padzimeyo dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kutatenziro chenesa ndamukanda itwa mutsva nembiri yedenga nemoyo nenguo chena naKristu mandiri dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kutatenziro chenesa chishamiso tsitsi dzake ropa rake pasi mudzi wenyi Jesu chete wakatinunura dzimeiro ndariwana iro rinondichenesa kutatenziro chenesa
kudzatenziro chenesa tineiro ndariwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa tineiro ndariwana iro rinondichenesa kudzatenziro chenesa kudzatenziro chenesa tichasangana kurwizi apo kune kupenya mvura yakanakisisa yabva kuna Jehova unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro dzaMwari iyo pagombe perwizi rwakabvira kuchena tichafamba nekutenda nguva dzese twafara unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro dzaMwari kurwiziro runopenya mitoro ticharasa tosunungurwa ngemutsa togashira chiremba unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro dzaMwari tosvika nekukasika nerwendo ruchapera moyo yedu ichafara ngeriyo rwekutenda unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro dzaMwari unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro dzaMwari tosangana nevanoyera pachigaro dzaMwari tosangana nevanoyera pachigaro dzaMwari